watitenderazve kuti tive pano. Haleluya. Watipa simba naye akatipa upenyu nekufema. Saka nekuda kwaizvozvo tinomuonga zvikuru kwazvo. Tichipfuurira mberi nebasa irori ratakaiswa pariri nechipo chenyasha dzaMwari dzatakangoitirwa hedu mumudikanwa wake, kuti kunaka kukuru kwenyasha idzodzo kurumbidzwe. Haleluya. Amen. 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 Muapostora Paulo anombotaura achiti asi isu tinoparidza Kristu akaroverwa pamuchinjikwa, chigumbuso kuvaJudha neupenzi kuvahedheni. Asi kune vakadanwa, vaJudha nevahedheni, Kristu isimba raMwari neuchenjeri hwaMwari. Haleluya. Amen. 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 Aitaura imwe nyaya yakasimba kwazvo paakataura mashoko iwaya. Haleluya. Amen. Rega ndingobatsirana newo shoma, nokuti muranda waKandase achiverenga muprofita Isaya chapter number 53, Filipi anosvika kwaari pane chapter 8 yamabasa, omubvunza kuti unonzwisa here zvauri kuverenga izvi? Yes. Iye akati ndinganzwise sei kana mumwe asingandidudzirire. Shoko raMwari rinoti Filipi akaswedera padyo akakwira pangoro. Ndokubva muranda waKandase ati kuna Filipi, ndinokumbira kuti undiudze kuti muprofita paaitaura mashoko aya airevani? Aizvireva iye amene here kana kuti aireva mumwe munhu? Shoko robva rati Filipi akashamisa muromo wake akatanga parugwaro irworwo rwaIsaya 53 rwaiverengwa nemuranda waKandase, akamuparidzira Jesu. Haleluya. Amen. Saka Filipi anga akududzirira muranda waKandase rugwaro rwaIsaya rwaaiverenga kuti aitaurwa naIsaya apa ndiJesu. Haleluya. Amen. Amen. Saka pane nyaya yataurwa naPauro yaati isu tinoparidza Kristu wakaroverwa pamuchinjikwa. Saka mashoko iwayayo anoda kutojekeswa. Haleluya. Amen. Amen. Nyaya iri kutaurwa naPauro ndeyekuti tina Jesu Kristu ari kuberekwa naMaria. Amen. Yes. Aberekwa naMaria, anoendwa naye kutemberi nezuva rechi8 rekuberekwa kwake. Yes. Asvikwa naye kutemberi, vanomudzingisa netsika yevaJudha. Mumwe murume akanga ari mupurisita mutemberi yaMwari ainzi Simeoni. Jesu asati azvarwa, Simeoni akambenga audzwa naMwari kuti iwewe hausi kuzofa usati waona ruponeso rwaMwari. Haleluya. Amen. Izvozvo zvikatora makore kusvikira Simeoni atochembera. But musi wakazoendwa Jesu kutemberi naamai vake nababa wake, ndo musi wakasvikopuhwa mwana kuna Simeoni. Simeoni ndobva abata Jesu muoko kudai, ndobva ataura mashoko ekuti Ishe, zvino muranda wenyu ngaachienda akaenda rugare, nokuti meso angu aona ruponeso rwenyu.
Yes. Haleluya. Amen. Zviro kwazvo Simeoni akatobva azofa, anga akamirira kuona ruponeso rwaMwari. Yes. Saka paakabata Jesu akati meso wangu aone ruponeso rwenyu. Haleluya. Amen. Jesu yeye ari kunzi ruponeso. Nguva yaari kuberekwa nekukura kwese kwaari kuita. Amen. Amen. Haana zvinhu zvakawanda zvaari kuita. Ari ngoti akasvika pane murwere ongomuporesa kuti zvivi zvako zvaregerewa. Yes. Kutenda kwako kwakuporesa. Akasvika pabofu kuti hameso ako svinudzwa iwe. Ndo zviri kuita Jesu iye. Yes. Haleluya. Amen. Jesu iye ndiye anodaidza vadzidzi vake otofamba navo achivadzidzisa hake zvaaida kuti vazive. Yes. Ndiye Jesu anoti pane imwe nguva anotuma vadzidzi vake kuti chimboendai munoparidza. Haleluya. Amen. Endai munoparidza nekuporesa, buritsai mweya yakaipa rapai vanorwara. Vadzidzi ndokuenda ndokunoita sezvavakanga varayirwa naJesu. Amen. Amen. Ndokubva vatopedza ndobva vadzoka. Vadzoka vanosvikotaura naJesu. Vanoti Ishe kwataendawo Yes. taona zviratidzo zvinotyisa. Chimweya yakaipa yanga ichibuda. Vakabatwa nemadhimoni vachiwira pasi. Isu tichingorayira chete. Out. Mweya china ichibuda. Yes. Zvikanzi naShe Jesu musafadzwa naizvozvo chete, asi farai kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Haleluya. Amen. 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 Vatumwa kunoparidza vadzoka. Havana kana munhu wani wavakauya naye vachiti uyu atenda tamubhabhatidza. Yes. Vakanga vataura zvokuti madhimoni anga achibuda chete. Hakuna munhu akatendeuka pakuenda kwavarume vaya. Varume vaya vadzoka, Jesu akasarudza vadzidzi 72 ndobva avatuma futi. Yes. Hakuna kana munhu wani akauyiwa naye achinzi uyu atendeuka. Yes. Verenga bhaibheri rako zvakanaka. Mwari vakupe kunzwisisa. Amen. Haleluya. Amen. Hakuna kana munhu wani akauyiwa naye achinzi atendeuka, asi vakaenda kunoparidza. Amen. Amen. Why? Sei pakaenda vadzidzi kunoparidza havana kuyaka nemunhu wani akatenda? Chii chaitika? Haleluya. Amen. Reka ndikutaurire nyaya yaitika. Nyaya yaitika ndeyekuti Jesu azvarwa. Nguva yake yekuponesa vanhu haisati yakwana. Haleluya. Amen. Jesu anozoponesa vanhu kana aroverwa pamuchinjikwa afa, amuka, Yes. ndo paakuchiponesa vanhu. Saka paiparidza varume vaya Jesu asati aroverwa zvaasina simba, hakuna aitendeutsa vanhu vacho vainzwa. Haleluya. Amen. Nekuti Jesu anga asati aroverwa. Saka ukaparidza Jesu akasvinudza Bhatimeyo paJeriko, Amen. hauna chauparidza. Haleluya. Amen. Ukaparidza Jesu akamutsa Lazaro, hauna chauparidza. Asi ndikuda kutaura sei? Haleluya. Amen. Pari kudiwa Jesu akaroverwa pamuchinjikwa akamuka. Aisu. Haleluya. Amen. Inzwa chapter 24. Saka vanhu vanofanira kuziva Jesu vari kuuya nezvake. Ndinonzwa hangu vanhu vachiparidza munyika, vamwe vatobaidza nenziyo sezvizvi, vachiparidza Jesu akasvinudza Bhatimeyo. Hey. Luke chapter 24, Verse number 45. verse 45. Teerera mashoko emurume. Ipapo akadziura kuziva kwavo kuti vanzwisise magwaro. Mubvunzo wakabvunzwa Ethiopian eunuch wakadzi unonzwisisa here zvaunoverenga? Yes. Saka Jesu pana Luke chapter 24 verse number 45
ari kunzi akadziura kuziva kwevadzidzi vake kuti vanzwisise magwaro. Ona paari kuvadziura akatovatuma vakaenda vakadzoka kudhara kuda kuti vakaenda vasingazivise magwaro, vakatenda vakanoparidza vakaburisa madhimoni vasingazivise magwaro. Haleluya, ameni. Saka unogona kutoparidza ukabata bhaibheri asi usingazivise zvaunoparidza. Ukaita mufundisi anoparidza zvikuru saevangelist chiweshe vacho zvaiparidza but vasingazivise zvavaitaura. Vakabata bhuku yazvireva vakati anobereka benzi, kwakungova anobereka benzi, anobereka benzi, anobereka benzi, kwakutofa chiweshe vachingoti anobereka benzi, vasinganzwisise kuti benzi ndiani, anobereka benzi ndiani, anonzwa shungu nekuda kwebenzi ndiani, kunzwa shungu kuita sei, vachosha vakatofa vachiparidza. Haleluya, amen. Vakakubatira Deuteronomy chapter 5 kana munhu achiwana chakarasika, tinoda chiwana chakarasika muchinhoi. Munonzwisa here mukuru zvamutaura? Haleluya, amen. Haipaidzani Jesu. Haleluya, amen. Zvino Jesu akudziura vadzidzi vake kuti vanzwisise magwaro. Amuende kunomuparidza musati manzwisa. Amen. Hakuna chinobuda ikoko. Yes, verse 46. Verse 46. Akati kwavari, ndizvo zvakanyorwa, izvi ndizvo zvakanyorwa mumagwaro ese Old Testament, kuti Kristu uchatambudzika, kuti Kristu achatambudzika agomuka kuvakafa nezuva retatu, agomuka kuvakafa nezuva retatu, kuti kana amuka kuvakafa ndokuti marudzi ose aparidzirwe nezita rake, kutendeuka nekukanganurwa zvivi vachitanga paJerusarema. Saka kutendeuka kunoparidzwa kana Jesu amuka kuvakafa, kukanganurwa zvivi kunoparidzwa kana Jesu amuka kuvakafa. Mukaparidza Jesu asati aroverwa hakuna anokanganirwa zvivi. Haleluya, amen. Ndosaka Pauro ati sinoparidza Kristu akaroverwa pamuchinjikwa, chigumbuso kuvaJudha nekupenzi kuna kuvaHedheni, asi kune vakadanwa vaJudha nevaHedheni Kristu isimba raMwari neuchenjeri hwaMwari. Haleluya, amen, amen. Saka kana takuparidza Jesu Kristu, tinoparidza Jesu Kristu akaroverwa akamuka. Iyeye ndiye akuponesa vanhu manje. Iwe musi watumwa vadzidzi Peter anga aripo. Pavakaenda vakanoparidza vakadzoka vasina kana munhu 1 akanga atenda. Peter anga aripo. Haleluya, amen, amen, amen. But musi wePentecost same Peter akabotumwa kukashayikana mutende akauya 1. PaPentecost same Peter akaparidza pakatenda kwa 3000 one day. Haleluya, amen. Imbonzo vangeri yake. Alright. 1 Corinthians chapter 15 verse 12. Hayi bandiri kuboda mabasa chapter 2. Alright. Imbonzo vangeri yemkomana. Haleluya, amen. Mabasa chapter 2. Imbonzo vangeri yemkomana. From verse number 28. Verse 28. Inzwa ari kutaura vhangeri mukomana. Makandizivisa nzira dzoupenyu, hanzi makandizivisa nzira dzoupenyu, muchandizadzisa nomufaro, muchandizadza nomufaro, ndichiona chiso chenyu, ndichiona chiso chenyu. Varume hama, ndingakuudzai pachena zvatateguru wedu David, kuti vakafa, kuti akafa, akavigwa, bwiro bwavo huri pakati pedu kusvikira nhasi. Di David tu? Ya. Haleluya, amen. Yes. Verse 30 inoti, zvino
zvino zvaakanga ari muprofita. David zvaakanga ari muprofita achizivawo kuti Mwari wakamupikira nemhiko kuti akapikira mhiko kuna David kuti uchagadza pachigaro chake choushe mumwe wezvibereko zvechiuno chake. Ndozvakaudzwa David kuti mumwe wechibereko chechiuno chakweyo ndiye achagara pachigaro chako choushe. Haleluya. Amen. Yes. Verse 31 inoti zvaiona zviri mberi. David zvaakanga ari muprofita achiona zviri mberi, wakareva pamusoro pekumuka akareva pamusoro pekumuka kwaKristu. Hey. Haleluya. Amen. David achiona zviri mberi akaparidza pamusoro pekumuka kwaKristu. David haana kuparidza zvekusununzwa kwaBhatimeyo. Akatarisa akaparidza zvekumuka kwaJesu. Amen. Yes. Kuti haana kusiyiwa paHadhesi. Inzwa paakataura zvekumuka kwaJesu. Ibhuku yamapisarema yakanga ataura achiti hamuna kusiya mutsvene wenyu paHadhesi kuti aone kuora. Aitaura zvekumuka kwaJesu. Haleluya. Amen. Haana kusiyiwa paHadhesi. Nenyama yake haina kuora. Nyama yake haina kuora. Uyu Jesu akamutswa naMwari. Jesu akamutswa naMwari. Isu tiri zvapupu zvake tose. Zvino wakati asimudzirwa kurudyi rwaMwari. Akanga asimudzirwa kurudyi rwaMwari. Akapiwa naBaba chipikirwa chomweya mutsvene. Akadurura izvi zvamunoona nezvamuri kunzwa nhasi. Nokuti David haana kukwira kudenga, haana kuenda kudenga, asi anoti amen. Asi akataura achiti Ishe wakati kuna She wangu, gara kurudyi rwangu, kusvikira ndichiita vavengi vako vave chitsiko chetsoka dzako. Verse 36. Haleluya. Amen. David haana kuenda kudenga. But akazviona zvichiitika kudenga. Iye haana kuenda kudenga, but akaona zvaiitika kudenga. Nokuti akanga ari muprofita saka akaona zviri mberi. Haleluya. Amen. Yes. Verse 36. Zvino imba yose yevaIsraeri ngaizive kwazvo kuti uyu Jesu wamakarovera pamuchinjikwa Mwari wakamuita Ishe naKristu. Jesu akupanzwa naPeter. Ndi Jesu upi? Akamuka kuvakafa. Yes. Ndiye akaitwa Ishe naKristu. Haleluya. Amen. Yes. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, vakabayiwa pamwoyo, vakati kuna Petro nokuna vamwe vapostora, varume hama, tichaiteiko? Petro akati kwavari, tendeukai, mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi. Saka zita raJesu rinozotanga kubhabhatidzwa vanhu kana afa amuka. Ndokuti vanhu vakanganirwe zvivi. Chipiro chomweya mutsvene. Haleluya. Amen. Saka Johani paakabhabhatidza anobhabhadza nezita raJesu. Saka vanhu havana kukanganirwa zvivi. Vanhu havana kupiwa mweya mutsvene. Havana kupiwa mweya mutsvene. Havana. Haleluya. Amen. Chapter 19 yamabasa apostle. Havana kupiwa mweya mutsvene vanhu vakabhabhadzwa naJohani. Nokuti Jesu akanga asati afa amuka. Hey. Verse 1. Zvino Paulo achiri paKorinde. Apolo achiri paKorinde. Yes. Paulo wakati agura namatire enyika yokumusoro vaenda nekunotu akasvika Efeso. Akawana vamwe vadzidzi. Akati kwavari, makagamuchira mweya mutsvene pakutenda kwenyu here? Pamakatenda imi. Vakati kwaari, ivo ndobva vapindura, kwete, hatina kutongonzwa kuti mweya mutsvene uripo. Akati kwavari, ko makabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwupiko? Vakati kudii? Nerubhabhatidzo rwaJohani. Akabhabhatidzwa rwaJohani. Asi mweya mutsvene hatitouziye. Haleluya. Amen. Vabhabhatidzwa. Amen. Amen. Akati kudii?
Zvino Paulo akati Johani wakabhabhatidza norubhabhatidzo rwokutendeuka. Rubhabhatidzo rwaJohani rwaiva rwokuti vanhu vatendeuke, achiudza vanhu kuti vatende kuna iye unozouya shure kwake, vazotenda kana Jesu azouya, iye Jesu. Saka rubhabhatidzo rwaJohani rwaiva rwokupuripera vaIsraeri kuti kana Jesu azouya vamutende. Rwarusikaregerere zvivi, amen, rwarusikape mweya mutsvene, nokuti Jesu anga asati auya. Hallelujah. Yes. Verse 6. Verse 6. Zvino Paulo wakati aisa maoko ake pamusoro pavo. Vakabhatidzwa muzita raShe Jesu. Dzoka pamumashure pia. Alright. Zvino Paulo akati Johani wakabhabhatidza norubhabhatidzo rwokutendeuka, achiudza vanhu kuti vatende kuna iye unozouya shure kwake, iye Jesu. Ndobva vadi. Vakati vanzwa izvozvo, vakabhabhatidzwa muzita raShe Jesu. Yes. Hallelujah. Amen. Zvino Paulo wakati aisa maoko ake pamusoro pavo, mweya mutsvene akauya pamusoro pavo, vakataura nendimi vakaprofita. Verse 7. Ivavo vose vaiva varume vanenge 12. Vadzidzi vanenge 12. Hallelujah. Amen. Saka zita raJesu rinozotanga kushanda kana iye afa amuka. Amen. Kwese kwazvandira kushanda. Ukaverenga chapter 7 verse 37 ya Johani, inzwa zvinotaurwa neshoko raMwari. Hallelujah. Tinoparidza Kristu akaroverwa pamuchinjikwa. Saka hatiparidze Jesu paJeriko. Verse 37 inoti zvino nezuva rokupedzisira, zuva guru remutambo, Jesu wakamira akadanidzira akati, ani nani kana ane nyota ngauye kwandiri, anwe unotenda kwandiri, sezvakarebwa norugwaro, nzizi dzemvura mhenyu dzichayerera dzichibva mukati make. Aitaura nezve asi izvi wakareva zvomweya waizopiwa avo vaitenda kwaari, nokuti mweya mutsvene wakanga usati wapo, nokuti Jesu wakanga asati akudzwa. Hallelujah. Amen. Kana Jesu asati aroverwa pamuchinjikwa, panyika hapana mweya mutsvene, asati akudzwa, anofana kuroverwa ovigwa, omuka wakukudzwa, mweya mutsvene ozouya panyika pano. Hallelujah. Amen. Saka rubhabhatidzo rwaJohani haruna kupa vanhu mweya mutsvene, haruna kuregerera vanhu zvivi. Vanhu vanoregererwa kana vabhabhatidzwa muzita raJesu Kristu. Hallelujah. Amen. Saka tendeuka mumwe nomunhu abhabhatidzwa nezita raJesu Kristu kuti muregererwe zvivi, mugopiwa chipiwa chomweya mutsvene. Jesu kana afa amuka ndo paakutanga basa. Ndosaka akati kuvadzidzi garai muguta, ndakakudzidzisai zvokuparidza pati mirai. Hallelujah. Kusvikira chipikirwa chinobva kuna Baba chauya pamusoro penyu. Hallelujah. Amen. Hakuendwe kana mweya asati auya. Kukaendwa mweya asipo hakuna munhu atendeuka. Hallelujah. Amen. Saka Peter azadzwa naJesu, azadzwa nemweya mutsvene, ndobva arova vhangeri. Paakangoti tendeuka chete 3000 vakatendeuka vakabhabhatidzwa muzita raJesu Kristu, vakaregererwa zvivi zvavo, vakapiwa mweya mutsvene. Saka tinoparidza Kristu akaroverwa pamuchinjikwa. Hallelujah. Amen. Amen. Iya ndo zvazviri. Ndiye Kristu watodiwa, watoparidza. Hatiparidze uye aisunudza vanhu mapofu maziso. Nekuti kusvinudza maziso nekunatsa maperembudzi yaitova mistiri ine zvayaitoreva. Hallelujah. Amen. Ndosaka maona kuti kwaIsraeri munhu akaita maperembudzi anga asingabvumirwa kugara muguta, aiswa kunze
kweguta ane maperembudzi aniswa kunze kweguta hapo munosangana nevanhu. Haleluya. Saka maperembudzi chii? Haleluya. Chaive chirwere chaiwanikwa kwaIsraeri, asi kuna Mwari aive mistiri here vazviri. Saka Jesu Kristu paakatakura zvivi zvedu ane maperembudzi aneswa kunze kweguta. Hey, haabvumirwa kugara pakati pevanhu nokuti ane maperembudzi. Amen. Iwe. Haleluya. Ameni. Ameni. Ndozvo zvaireva. Hey, tinoparidza Kristu akaroorwa pamuchinjikwa. Chinzwa chapter 15. Pauro ari kuparidza Kristu. Haleluya. Aiwa, inzwa zvakanaka. Ndoda kuti Mwari vatibatsire. Amen. Imbonzwa asati ataura chapter 15. Nokuti chapter 15 ane nyaya yakuburitsa pachena yakanga akataura yakawanda kuna chapter 11. Saka nekuda kwokuwanda kwenyaya yakanga ataura pachapter 11, vanhu vazhinji vakaita zvinhu sirizo nokuti vaiti Pauro ndo zvaakataura kuti zviitwe. Nanhasi vanhu vari kuita zvinhu sirizo, vari kuti Pauro ndo zvaakataura zvidi zviitwe. First Corinthians chapter 11 verse number 23. Verse 23. Nokuti ini ndakagamuchira kunashe icho chandakakupa ivo kuti mbomira unzo. Pauro ari kuti ndakagamuchira kunashe icho chandakakupa ivo. Haleluya. Amen. Une rugwaro here rwaunarwo bhuku nokuratidza Jesu achipa Paul chingwa we? Une rugwaro here mubhaibheri rwaunoona Jesu achipa Pauro waini uda? Ari kuti ndakagamuchira kunashe. Ipapa ndo pakabikwa chingwa novafundisa, ndo pakatengwa waini, vakamira parugwaro irwo. Pauro akati ndakagamuchira kunashe icho chandakakupa iwo. Saka haleluya. Amen. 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 Ndikutaura chimwe chinhu chiri simple chausati wambonzwisa pascripture iyo, ndichekuti Pauro ainyora tsamba. Patime yainyora tsamba anga ari mujeri kuRoma achinyorera chechi iri kuKorinde. Saka Pauro haana kupa vanhu chingwa ivo, ainyora tsamba. Chechi iri kuKorinde yonyorerwa tsamba remunhu ari kuRoma, saka haina kupiwa chingwa naPaul chechi. Haleluya. Amen. Yes. Ndakagamuchira kunashe icho chandakakupa iwo. Kuti inzwa, pane shoko rakanyorwa, word rakanyorwa, noti kuti. Saka nekumba kutaura Paul ari kuti ndakagamuchira kuti. Kana munhu akati ndakagamuchira kuti, ari kutaura kana kuti ari kuimplya kuti akagamuchira information. Kuti zvinoreva information. That ndakagamuchira kunashe icho chandakakupa iwo kuti mashoko akagamuchira haana kugamuchira chinhu chinobatika, agamuchira information. Kuti kudi izwa information yagamuchira kuti Ishe Jesu neusiku hwakapandukirwa. Pakapandukirwa Jesu Pauro anga asipo, akatozoudzwa information iyoyo kuti usiku hwakapandukirwa akatora chingwa. Aizopuhwa information, haana kutambira chingwa ka. Sorry, changu chirungu chiri kuti 1 Corinthians 11:23. Yeah. For I received from the Lord the teaching. All right. So Paul did not receive the bread. Yes.
He did not receive a cup of wine. No. He received the teaching. Yes. And the teaching is the information. That I passed on to you. That is the information he passed on to these people. To the Corinthians. Saka Paul hana kupa Wakorinde chingwa. Akawapa teaching yaakareceive. Yes. Yeah. Hallelujah. Amen. Amen. Chitarisa zviri kuitwa panyika vanhu vakabata rugwarero. Tarisa zviri kuitwa panyika vanhu vakabata scripture iyo. Regai Peter akazoti saPauro hama yedu. Akakunyorerai nekuchenjera kwakapiwa naMwari. Munwadhi dzake mune zvimwe zvinhu zvikukutu kunzwisiswa. Zvinominamiswa samamwe magwaro nevasingazive. Kusvikira wapara. Magwaro aPauro ndo zvaari. Ari kuminamiswa nevanhu kuti vatenda ugeni. Vachiti Pauro akati. Hallelujah. Amen. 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 Yes. Right. Akataonga information yari kudzwa. Akamedura chingwa. Akati ichi ndiwo muviri wangu unomedurwa imini. Itai izvi muchindirangarira. Saizvozvo vakati vapedza kurayira, chirayiro chapera. Vapedza chirayiro, akatora mukombe. Ndobva atora mukombe. Akati mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose. Izvayo Jesu haana kuti mukombe uyu waini iropa rangu. Akati isungano itsva muropa rangu. Ukasanzwisisa chete unaita muparidzi ari serious but asina chaanoziva. Ukasangonzwisisa chete Pauro haana kuti mukombe uyu iropa rangu. Akati isungano itsva. Saka kapu yewaini yakatorwa naJesu yaimirira New Testament. Pakanozorwa Pauro akuti takaitwa vashumiri vesungano itsva. Isati iri yezvakanyorwa asi yomweya. Nokuti zvakanyorwa zvaodi zvinouraya. Mweya ndianodi Zvinoraramisa. Saka kapu yaimirira New Covenant. In the blood of Jesus. Amen. Saka imakazotora mukombe kutotenga waini kwatemu makazvaona papi? Izvezano. Hallelujah. Amen. New Covenant haisati yapo iri. Hatimboirana. New Testament haisati yapo here. Saka mukombe unomirira chi? New Testament. Saka mukombe chachi. Saka mukombe chima. Nekuti Jesu akamboti pana John chapter 17 verse 25. Aiwa imarume. Ngatitaurirane shoko raMwari pana. Jesu akatora mukombe akati mukombe uyu isungano itsva muropa rangu. Taimu yaari kuita izvozvo anga asati aroverwa. Kuda kuti New Covenant asati yatanga. Saka yaimirwa nemukombe wewaini. Saka payakazotanga New Covenant pamuchinjikwa Jesu aroverwa amuka. New Covenant yapo. Nokuti Pauro akuzotaura kuti kusungano ine simba kana akayambafa. Saka Jesu akazofa. Ngoba New Covenant yaestablishwa. Saka kapi ichiri kumirira. Right. Taturi pana John 16 verse 25. Jesu anga akati. Mbomira mbijana. Ndati saka kapi iri kureve today. Nana vavani aito. Ndo saka Pauro akatitiza yakuna matachi. Ndobva ati chingwa chatinomedura. Hakuzi kusangana mwiri waKristu. Ambobva kutaura kuti mwiri waKristu ndo chechi. Hallelujah. Kumukombe ukuonga watinoonga hakuzi kusangana neropa raKristu. Ari kubvunza mubvunzo ure. Obva ati zvachiri chingwa chimwe chete. Isu tose tiri vazhinji tiri muviri mumwe chete kuna Mwari. Adudzira manje kuti chingwa chiya chakana Jesu chimwiri wangu ichi chereva isusu.
chechi nekuwanda kwedu tisu muviri wacho. Saka na chechi yapo after the death of Jesus. Haleluya. Chechi muviri waJesu wapo, chingwa chachifananidzo. New covenant yaitwa pamuchinjikwa. Saka kapo yewaini chachifananidzo. Saka tiza haikuna mareri. Asa akataura ndotaura sekune vakachenjera. Fungisisa izandodi. Akudazofungwa nomweya. Haleluya. Amen. Amen. Ndomataurira ari kuita shoko raMwari. Izvo zvavafundisa vari busy kubika chimwe. Vaiti muviri wano. James akatovaudza kuti muviri usina mweya wakadi. Pauro akanga asiyanyora kuti kune mwiri umwe chete nemweya mumwe chete. Mwiri wacho chi ichechi. Muchechi ndio mune Holy Spirit. Saka na mwiri uine mweya kudi mupenyu nokuti une mweya woupenyu. Chingwa chine mweya. Saka wakadi mwiri. Haleluya. Amen. Iyi nyaya yatiri kutaura iyi unogona kupesana nemabhishopu ese muZimbabwe uno ese ukasara uri one ukatonzi wakarashika. Ndo zvazviri. Haleluya. Ndo zvazvitorire nekuti zvine nhoroondo yekuti Jesu akatozviita kumedura chingwa achipa vadzidzi kudai. But keyword ndeyekuti ndiye akamedura chingwa, haana kuti Peter medurira umwe. Saka ari kumedura nhasi riya. Haleluya. Kureva kuti munhu anomira nhasi achimedura chingwa ndiye Kristu wacho. Ari kuti ichi muviri wangu. Hanzi chakavanzika chokusarurama chotobatawo basa. Haleluya. Amen. Vakati vapedza kurayira akatora mukombe akati mukombe weisunganisa muropa rangu rakadururirwa vazhinji kuti vakanganirwe zvinhu. Haleluya. Ukaiverenga iyo chapter 26 yaMateo verse 29 ndo zvaitaura. Ari kuti ropa rakadururirwa vazhinji. Iye paari kutaura kudaro hasati aroverwa pamuchinjikwa, asi ari kuti ropa rakadururwa kudaro. Saka unofanira kudwisa mataurire murumo. Saka ropa rakadururwa rini? Haleluya. Amen. Ropa rakadururwa rini? Unonzwa John akutaura nyaya yacho achiti gwayana rakabayiwa before the foundation of the world. Saka paakataura kuti mukombo iropa rangu resungano itsva rakadurirwa vazhinji, ari kutaura zvekare. Ndosaka akataura pana chapter 13 verse 34 yaMateo. Inoti zvinhu zvose Jesu akaudza vanhu vazhinji nemufananidzo. Haana kutaura chinhu asina mufananidzo. Kuti zviitike zvakarehwa nemuprofita achiti, ndichashamisa muromo wangu nditaure nemufananidzo, ndichaparidza mashoko akavanzika ekare. Haleluya. Saka Jesu paakatora chingwa aitaura nemufananidzo. Paakatora waini aitaura nemufananidzo. Handizvo zvamufanira kuita imini. Haleluya. Amen. Amen. Nokuti pana John 25 baba anazoti I have used the figures of speech. I have used the figures of speech to tell you about these things. To tell you about these things. Right. But the time will come. When I will not use figures of speech. I will not use figures of speech. But will speak to you plainly about the Father. Saka paakatora chingwa aitaura figa. Yes. Paakatora mukombe aitaura figa. Yes. But ichasvika time yekuti anenge asataure figa. Anenge akutaura plainly zvababa. Baba ndiani? Ndimwari. Mwari ndiani? Ndimweya. Haleluya. Amen. Saka izvo achitaura zvababa. Achitaura zvababa. John 15:26 anga akati the helper will come. The spirit. So the spirit must help us about the figures. Yes.
who reveals the truth about God, and who comes from the Father. and he comes from the Father. I send him in my name, I will send him in my name, and he will speak about me. he will speak about me. Holy Spirit speaks about Jesus. Second one, Holy Spirit tells about Jesus. Chapter 12, 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 12. Verse number 12. Verse 12. Holy Spirit tells about Jesus. Nokuti somuviri uri mumwe. Nokuti semuviri uri mumwe. Une mitezo mizhinji. Akatora chingwa akati ichi ndiwo muviri wangu. Chayesu ngani? One. Ndo chabudzirwa napo. Yes. Nokuti semuviri uri mumwe. Une mitezo mizhinji. Kuti chingwa chine mapisi mazhinji. Hallelujah. Amen. Yes. Nemitezo yose yomuviri. Nemapisi ese echingwa. Kunyenge iri mizhinji. Nango ari mazhinji. Muri ndomumwe chete. Chingwa chenga chimwe chimwe chete. Wakadaro Kristu. Ndo zvakaita Kristu. Akutaura zvaKristu. Holy Spirit akutaura zvaKristu. Yes. Kubva paipa chingwa. Yes. Saka Holy Spirit haikondine itaura zvechingwa. Inotora chingwa yoisa yotaura zvaKristu pachingwa. He will tell you plainly about the Father. Yes. Hallelujah. Amen. Izwa. All right. Verse 13. Verse 18. Nokuti mumwe ya mumwe isu tose takabhabhatidzirwa mumuviri mumwe. All right. Zvazvemweya manje. Yes. Sai aimedura Right. nemaoko achiti o Peter, o John, o Andrew, o Bartholomew. Pauro akuti zvino takazobhabhatidzirwa mumuviri mumwe. Kureva kuti Peter paakapiwa chingwa. Yes. Ainzi, you are part of my body. Yes. John, you are part of my body. Yes. Mateo. Andrew, you are part of my body. Yeah. Matthew, you are part of my body. Yes. Shita izvi nguva dzose. Ewe. Zvinonzi chii? Haana kuti idyai nguva dzose. Akati itai. Yes. Ndezvipi zvavakuita? Akuvati go and make disciples of all nations. Go and make them parts of my body. My body. Nguva Zose. Yes. Siku nemasikati. Hallelujah. Amen. Izwa Pauro achidudira. Nokuti mumwe ya mumwe isu tose takabhabhatidzirwa mumuviri mumwe. Mumwe ya mumwe tose takabhabhatidzwa mumuviri mumwe. Kana tiri vaJudha. Kana tiri vaJudha. Kana vaGiriki. Kana vaGiriki. Kana varanda. Kana vakasununguka. Isu tose Izwa. takanwiswa pamweya mumwe. All right. Paya vakamedurirwa chingwa. Yes. Ndobva wazonzi mukombo wenyu waipa uri mese. Pauro akududzira kuti chingwa muviri ichechi ndo Kristu. Mukombe mweya chakanwiswa pamweya mumwe. Saka kana Holy Spirit yauya ichakutaurirai plainly about Jesus Christ. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Saka havana kuzonzwa Holy Spirit manje wafundisa. Wakuenda kumazowe. Amen. Amen. Nomukaenda kumazowe munononyura mese. Hamuna kunzwa mweya. Hallelujah. Amen. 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 Saka chapter 11 verse 23 yavakorinto kutanga wainzwa. Yeah. I-teaching. Iteaching. Achizi chingwa chakabvapo. Chinzwa akutaura teaching aipa chapter 15. Asi ipapoka. Aiwa. Imakavereka chapter 11 chedeka. Ukaguma. Mukaguma. Aiwa. Chapter 15 1 Corinthians verse 1. Yes. Zvino hama dzangu. Zvino hama dzangu. Ndinokuzivisai ivhangeri yandakakuparidzirai. Yandakakuparidzirai. Iyo yamakagamushirawo. Yamakamushirawo. Neyamunomirawo mairi. Neyamunomirawo mairi. Yes. Iyo yamunoponeswawo nayo. Yamunoponeswawo nayo. Kana muchiibatisika nomutowa wandakaiparidza kwamuri. Kana musina kutenda pasina. Musina kutenda pasina. Verse 3. Izwa verse 3. Luke chapter 11 verse 23. Yes. Iyi hakutaurwa basi. Nokuti pakutanga ndakakupai izvo zvandakagamushirawo kuti Kristu wakafira zvivi zvedu sezvo zvakanyorwa pamagwaro. Haleluya. Amen. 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 Paulo akagamushira kuti Kristu akafira zvivi zvedu. Haleluya. Ndo yataurwa pana chapter 24 kuti Kristu achatambudzika
agomuka kuvakafa nezuva retatu kuti marudzi ose aparidzirwe nezita rake kutendeuka neukanganirwa zvivi vachitanga pajerusarema. Haleluya, ameni. Saka Pauro akagamuchira vhangeri. Inzwa waGalatia chapter number 1 verse 11. Aise haana kunyora kuna vakorinde chete nyaya iyi akaitaura kusva kuna Ephesians. Imakangoereka vakorinde chapter 11 chete. Hallelujah. Galatians 1 verse 11. Verse 11. Let me tell you, my brothers, that the gospel I preach is not of human origin. It's not of human origin. I did not receive it from any man. Ndakakupai zvandakagamuchira kuna She. Yes. I did not receive it from any man. Nor did anyone teach it to me. Nor did anyone teach it to me. It was Jesus Christ himself who revealed it to me. Himself who revealed it to me. Ndakagamuchira kuna She. Yeah. Izvo zvandakakupai iwo. For I received from the Lord this teaching. The gospel. Yes. Lord akareceiva. Saka Paul haana kureceiva chimoto. Akareceiva gospel. Lord ari kuticha pana chapter 11. Hallelujah. Ndo chingwa chiri kutaura naJesu pana John chapter 6. Kuti anana anodya chingwa ichi. Ndo chiri kunzoona Pauro anana anodya chingwa ichi nekunwa mukombe uyu asinganatse kunzwisisa muviri waKristu. Anozvidyira kurohwa neku chingwa chipi ichi chipi. Ichi ndicho chingwa. All right. Chirungu chiri kutoti pana 15 but 1 Corinthians. Verse 3. I passed on to you what I received, which is of the greatest importance. Greatest importance. What is it that is of greatest importance? That Christ died for our sins. This is the gospel. Tinoparidza Kristu akarohwa pa? Yes. As is written in the scripture. As is written in the scripture. That he was buried. And that he was raised to life on the third day. As written in the scriptures. Hallelujah. Saka naamuka vhangeri yodimani yoparidzwa. Hallelujah. Amen. Saka ukaona uchiparidzirwa Jesu wewe aisvinudza mapofu achiporesa varwere achibatwa mupendero wanguone mukadzi uya ropa richimira ndizvo hazvo. But wasati waparidzirwa vanokuponesa. Hallelujah. Amen. Yes. Asi kana wakuparidzirwa akaroverwa pamuchinjikwa akavigwa akamuka nezuva retatu. Inzwa chapter 10 verse 37 yamabasa evaapostoli. Varume vakuparidza Jesu. Hallelujah. Amen. Avataure kuti akasunza Lazaro, akazosunza Batimeyo, akazoita sei, akazobudisa mweya yaRegioni. Aiwa, avataure izvozvo. Ndiro shoko raakatuma. Verse 37. Abvira pavhesi ya36. Alright. Ndiro shoko raakatuma kuvana vaIsraeri. Shoko raakatuma kuvana vaIsraeri. Achiparidza mashoko akanaka erugare. NaJesu Kristu. Ndiye Ishe wavose. Imi munoziva shoko iro rakaparidzwa paJudhea rose rakatanga paGararia shure kwokubhabhatidza pakaparidzwa naJohani. Verse 38. Yes. RaJesu weNazareta kuti Mwari vakamuzodza nomweya mutsvene nesimba. Yes. Iye waipota nyika achiita zvakanaka achiporesa vose vakamanikidzwa naDhiabhorosi nokuti Mwari vaiva naye. Verse 39. Yes. Nesu tiri zvapupu zvazvose zvaakaita munyika yavaJudha nomuJerusarema. Ndiye wavakauraya vachimuturika pamuti. Ndiye wakamutswa naMwari nezuva retatu. Yes. Hallelujah. Akamutswa naMwari nezuva retatu. Hanzi ndo zvakaita munyika yeJerusarema. Munyika yavaJudha yose. Why munyika yavaJudha? Why munyika yavaJudha? 1 Corinthians chapter 1 verse 22. Yeah. For Jews want miracles for proof. Sakaivaporesa.
Saka aiva poresa. Nekuti aiziva kuti vada mamiracles kuti vatende kuti ndi Mwari vada mamiracles. Ndosaka aita mamiracles kumajuzi. Ndosaka vakazoti tiitire chiratidzo tione tikokutenda. Tikanze rudzi rwoupombwe runokumbira yesaini. Hakuna saini yamuchapuhwa kunze kwesaini yemuprofita Jona. Yekuti kudii? Yekuti Jona zvakaita 3 days and 3 nights ari mudumbu rehove. Saizvo semwanakomana womunhu achaita 3 days and 3 nights ari mumwoyo wenyika. No sign. KuvaJudha. Haleluya. Ameni. Saka Jona achinorutsirwa kuNinive. Shoko rapinda muNinive. Ninive inyika yeEden. Jesu achimuka kuvakafa. Peter anodaidzwa kwaCornelius. Shoko rakuenda Ninive. Hey. Haleluya. Amen. Ndochiprofita chaJona. Saka mukataura Jona mukataura imwe nyaya isiri. Hamuna kuparidza shoko rapi. Haleluya. Amen. Jesu amuka kuvakafa ndopakaenda shoko kuEden. Jona arutswa nehove ndopakaenda shoko kuNinive. Saka pakaparidzwa Ninive, mambo weNinive neguta rese vakatenda. Pakaparidzwa Cornelius neimba yake yose vakatenda. Ifulfillment yekuNinive yakaitika paCaesarea. Haleluya. Amen. Ameni. Yes. Saka tikutaura Jesu Kristu akarohwa pamuchinjikwa akavikwa akadini? Akamuka. Iyeye ndicho chingwa choupenyu. Chakanzi ani nani anochidya achamutsonesa ropezera. Haleluya. Amen. Ndochainzi moto sika nemudya chingwa ichi. Achisi moto chamunobika chiya. Aiwa, it's Jesus Christ. Verse chapter 6 verse 33 inotaura for the bread of God is he who comes down from heaven and gives life to the world. John 6. I am telling you the truth. I am telling you the truth. Jesus said, what Moses gave you was not the real bread from heaven. Gave you was not the real bread from heaven. What Moses gave you in the desert was not the real bread from heaven. Saka manna was not the real bread. Yes. It is my Father. It is my Father who gives you the real bread from heaven. Real bread from heaven. 33. Yes. For the bread that God gives. For the bread that God gives. Is he who comes down from heaven. Saka kana makudya chingwa chaMwari munofanira kudya he who comes down from heaven. Who comes down from heaven and gives life to the world. Chingwa chakabikwa naBishop. Is that bread he? Chingwa chacho chikono here because chikurefera kuti murume chingwa ichi. Saka chakabikwa namufundisi yachikono here. Unofanira kudya chingwa chirume kai. Is that bread he? Hallelujah. Amen. Yes. For the bread that God gives. For the bread that God gives. Is he who comes down from heaven. He who comes down from heaven. And gives life to the world. And gives life to the world. Yes. Say. They asked him. Give us this bread daily. Baba, vadzoka kuna chapter 9. Tidise kunyengetera. Ndobva ati kana muchinyengetera ichi baba wedu ari kudenga. Yes. Ngaribatwe neutsvene zita renyu. Umambo wenyu ngauye. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvakunoitwa kudenga. Tipei nhasi zvekudya zvedu zvinotiringana. Give us this day our daily bread. Hallelujah. Ndo yava kuti give us this day our daily bread. Verse 35. I am the bread of life. Yeah, I am. Yes. I am the bread of life. Saka paiti give us this day. Yes. Our daily bread. Aitaura nezvake. Hallelujah. Aitaura nezvake. No bread aitaura pana Matthew chapter 9. Saka vakuti give us this day our daily bread. Yes. Ndomwati
I am the bread of life. I am the bread of life. Jesus told them. Jesus told them. He who comes to me. He who comes to will me never be hungry. will never be hungry. He who believes in me. He who believes in will me never be thirsty. will never be thirsty. So I can come to Jesus for you not to be hungry. Believe in Jesus for you not to be thirsty. Kuda kuti anopedza nyota. Saka Paulo ati takanungiswa pamweya ndiwo unopedza nyota. Haisi waini ba. Hallelujah. Amen. Yes, turambe mcha. Ya arikuverenga John. Now I told you that. Now I told you that. You have never seen me. Eh? I told you that. Yes. You have never seen me. You have never seen me. So you have seen me. You have seen me. But you will not believe. But you will not believe. Everyone whom my Father gives me. Everyone whom my Father gives me will come to me. Will come to me. I will never turn away anyone who comes to me. I will never turn away anyone who comes to me. Because I have come down from heaven. Because I have come down from heaven. To do not my own will. Do not my own will. But the will of him who sent me. I have come to do the will of him who sent me. And it is the will of him who sent me. And this is the will of him who sent me. That I should not lose any of them. That I should not lose any one of them. Do will am I? Yes. Yes. But that I should raise them to. But I should raise them to life. On the last day. On the last day. For what my Father wants is. For what my Father wants is. That all who see the Son. That all who look upon the Son. And believe in him. Believe in him. Should have eternal life. Have eternal life. And I will raise them to life on the last day. And I will raise them to life on the last day. This is the will of the Father. Of the Father. Kuda kwenyu ngakuitwa. Yes. Panyika. Sezvakunoitwa kudenga. What is the will of God, which is to be done on earth as it is done in heaven? Is that whoever looks upon the Son of God and believes in him shall not perish, but have everlasting life. This is the will of God which should be done on earth as it is in heaven. Because the angels in heaven believe in Christ. Yes. So people on earth must also believe in Christ. The will of God be done on earth as it is done in heaven. Is what prayer or get usina zwise kuti noreve. Uchidzokorora yakadaro. Hallelujah. Kudzokorora prayer ya Jesu. Hauna kuzvinzwa kuti Jesu aiti. Hallelujah. Thy kingdom come. Mark chapter 1 verse 14. Akati thy kingdom come. Mark chapter 1 verse 14 akuti. You satambe zvewe. Mark 1:14. Yes. After John had been put in prison. After John had been put in prison, Jesus went to Galilee and preached the good news. Went to Galilee and preached the good news from God. From God. The right time has come. The right time has come. He said. And the kingdom of God is near. The kingdom of God is near. Turn away from your sins and believe. Thy kingdom come. Yes. The kingdom is near. Mambo wenyu ngauye. Apari kuti umambo wenyu waswedera. Kurati wapa tuze tuze. Uko wanga uchatanga kuuya saka akati ngauye. Hallelujah. Amen. Saka umambo wa Mwari chi. Ndonyaya yacho. Chii chinonzi umambo wa Mwari wainzi ngauye panyika. Hallelujah. Ore. Zvikanzi ava ndi Chief Makona. Kunzi Chief Makona. Zvinoreva kuti vane dunhu ravanotonga. Dunhu ravanotonga.
Amen. Vanhu vanogara mudunhu imomo. Haleluya. Amen. Kuti mambo agadzwe kuti vachifu haagadzwe nekuda kwemakomo kana nzizi, anogadzwa nekuda kwevanhu kuti atungamirire vanhu. Haleluya. Saka vanhu ndio inonzi kingdom yamambo yamakondo. Saka kingdom of God, vanhu. Kingdom of God. Revelations 1 verse 6. Yes. He loves us. He loved us. And by his sacrificial death. And by his sacrificial death. He has freed us from our sins. He has freed us from our sins. And made us a kingdom of priests to serve his God. Made us a kingdom of priests to serve his God and Father. A kingdom of priests. So we are priests. So we are the kingdom of God. Saka kana uchiri kunamata uchiti ushe wenyu ngauye wakarasika zinaiti wakauya kare kare around AD 32 ndo pakauya ushe wamwari panyika pana izvozvi uri kufamba uri panyika pana iwe uruti ngaudi wakarasika. Ushe wakauya 2021 years ago. 2021 years ago ushe wamwari wakaestablishwa panyika iwe uri moti ngauwe. All right, yeah. Hallelujah. Chiri kuita kuti vati ngauye. Inzwa John chapter 3. Inzwa chiri kuita kuti muti ushe wenyu ngauye. Yeah. Azvisi zvekutamba. Hallelujah. John chapter 3. Verse number 1. Verse 1. Inoti paivapo mumwe mufarisi wainzi Nikodhimo. Mumwe mufarisi ainzi Nikodhimasi, mukuru wavaJudha. Anga ari mukuru wavaJudha. Iye wakauya kwaari usiku. Akauya kuna Jesu usiku. Akati kwaari, Rabhi, mudzidzisi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari. Nokuti hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvo zvamunoita kana Mwari asinaye. Saka Nikodhimasi apedza. Nikodhimasi apedza. Yes. A confirm to the whole world kuti Jesu asi munhu. Wamunzwa waida. Nicodemus a confirm to the whole world that Jesus is not a man. Anzi hakuna munhu anogona kuita zviwacho zvamuri kuita. Hakuna munhu anozvigona. Saka nakusina munhu anozvigona ari kuzviita ndiani? Munhu here. Saka akonifirma kuti Jesu asi munhu. Hakuna munhu anogona kuzviita. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Erimwe bofura zvinunzwa naJesu. Ndobva rataura mashoko ekuti hazvina kumbonzwikwa kubva pakutanga kuti munhu akasvinudza meso emunhu akaberekwa riri bofu. Hazvina kumbonzwikwa izvo. Hakuna munhu akambosvinudza meso emunhu akaberekwa riri bofu. Saka akusvinudza ndiani? Handiziva hangu kuti ndiani asi haasi munhu. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 3. Verse 3. Jesu akapindura akati kwaari. Zvirokwazvo ndinoti kwauri. Zvirokwazvo ndinoti kwauri. Kana munhu asingaberekwi kutsva, haangaoni ushe hwaMwari. Yeah. Ndo reason why muchiri kupfugama muchiti ushe hwenyu ngahuuye. Why? Because hamuna kuona. Hallelujah. Amen. Chikonzero chakaita kuti musaona hamuna kuberekwa kutsva. Kana munhu asina kuberekwa kutsva haone ushe hwaMwari. Ndo zviri kuita sekuona izvozvo marume. You are not born again. Hallelujah. Amen. Kana munhu asikaberekwa kutsva hangaone ushe hwaMwari. Nikodhimo akati kwaari. Munhu ungagoberekwa seiko ava mukuru? Pasangana maticha pana. Ndida kuti uteerere. Pana pasangana maticha. A teacher from heaven and a teacher from the Jews. Saka taita teacher akabva kucollege na teacher akabva kudenga.
vari kutaurirana shoko raMwari. Ticha akabva kudenga ari kuti kana musina kuberekwa patsva hamungaoni ushe hwaMwari. Ticha akabva kuvanhu college akaita biology, akaita reproduction. Hallelujah. Amen. Akati kuti ungapinda zvemudumbu ramai vake rwechipiri. Dzokorowa vhesi, dzokorowa. Nikodhimu akati kwaari, ticha akabva kucollege akati, munhu ungagoberekwa seiko ava munhu akaberekwa seiko ava mukuru? Ungapinda zvemudumbu ramai vake rwechipiri akaberekwa here? According to reproduction, munhu kana akura haadzokeri mudumbu ramai vake. Yes. Saka uri kuti munhu akona kuberekwa mbutsva akura zvandaita izvi? Hau. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Saka ukaona pano ticha akabva kudenga na ticha akabva kucollege panoita contradiction. Yes. Ndosaka mutoona kuti vafundisi vakabva kumacollege vakaparidza, isu tikaparidza vanhu vanoita confusion. Kwa vakutaura zvipi futa? Yeah. Yes. Inini zvangu kubva zvandasvika panapa ndakadine mubvunzo yakawanda chaizvo according nekuparidzwa kwanga kuchiitwa, asi mubvunzo yangu mushure mekunge ndisati ndaibvunza yese yapindurwa. Ya. Zvakanakira Mwari izvozvo. Saka inini ndabvunzikana kuti shoko riri kutaurwa panapa ishoko dzvene, ishoko benyu, ishoko riri kurarama sekutaura kwaJesu kuti ndichafa ndikamuka. Ya. Kureva kuti Jesu ari kurarama kusvikira nanhasi. Amen. Pamakore ese ataurwa ekufa kwaJesu nekumuka kwake, hanzi iye akataura kuti ndichakusiyirai mweya munyaradzi, uchava iwo mweya wamuchagara nawo muchitenda kwaari iye Jesu Kristu. Amen. Nekuti ndiye Ishe akabva kudenga akauya kwatiri akatifira zvivi zvedu tikaregererwa. Amen. Haleluya. Inini hangu ndasvika panapa nditori nerwendo rwekuenda kunhamo kumabvuku, asi ndangoti regai ndimire ndimboteerera shoko raMwari, asi ndazova nemibvunzo yakawanda asi yazongopindurwa yese ndakagara. Amen. Uyu ndanga ndichitomunetsa nguva dzese ndichiti ndiri kumbirawo kubvunza, zvikanzi muzobvunza madii, vapedza, asi havana kuzotopedza because mibvunzo yacho yese vanga watoipindura. Saka inini shoko randanzwa panapa zvechokwadi ishoko raMwari because riri kupenengurwa sezvariri kuti tirinzwisise. Inini hangu tinotenda Mwari ndichikuoneka ipano kuti sarai muchinzwa zvimwe zvingungutengu zvitabva kunzwa Mwari. Amen. Tinotenda Jesu Kristu. Aiwa, ndatenda. Amen. Amen. Mwari vakutendera zvakanaka. Amen. Amen. Ishoko raMwari. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Kana munhu aine mibvunzo ine chekuita neshoko raMwari, amen, Amen, akasvika panoparidzwa shoko raMwari, ukaona azosumudza ruoko shoko raparidzwa kana kuti riri pakati achiti ndine mubvunzo, mubvunzo iwoyo hauna chekuita neshoko raMwari. yes, kana mubvunzo wako ine chekuita neshoko raMwari, gara hako unyarare. Mwari anoziva mubvunzo uri mumwoyo mako, mindira yacho iripo kudhara, anokupindura wakagara ipapo zvokuti unobva ungoti okay. Haleluya. Amen. Ukaona vaya unodai vada kutanga nharo. Haleluya. Amen. Saka tati pano paita vadzidzisi vangani? Yes. Verse 5. Verse 5. Jesu akapindura akati, abvunzwa wanzi munhu angadzokera mudumbu here ramai murume mukuru, mai otanga zvokuita 9 months. Ona biology. Haleluya. Amen. Biology nezvinhu zvekudenga zviwirani. Yes. Amen. Amen. Jesu akati kuti zviro kwazvo ndinoti kwauri, ndinoti kwauri,
kana munhu asingaberekwi kutsva, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya, munhu kana asingaberekwi nemvura nemweya haangagoni kupinda muushe hwaMwari. kupinda muushe hwaMwari. Kureva kuti vanhu kana vaberekwa kutsva ndokuti vaone ushe hwaMwari. Kana vaberekwa nemvura nemweya ndokuti vapinde muushe hwaMwari. Kana vapinda muushe hwaMwari vogara nhaka yeushe hwaMwari. Nhaka yeushe hwaMwari chii? Upenyu husingaperi. Haleluya. Saka nyama neropa hazvigari nhaka yeushe hwani, kureva kuti nyama neropa hazvigari nekusingaperi. Haleluya. Amen. Yes, hanzi chi? Chakaberekwa nenyama inyama, Chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nomweya mweya. Saka John chapter 4 inoti Mwari ndimweya. Saka chakaberekwa naMwari ndimwari. Saka Jesu mwanakomana waMwari akaberekwa naMwari. Saka Jesu ndiani? Ndimwari. Chakaberekwa nemweya. Mweya ndiani? Mwari. Mwari ndiye akaberekani? Jesu. Saka Jesu akaberekwa nei? Nomweya. Kureva kuti Jesu chii? Mweya. Saka mweya ndiani? Mwari. Saka Jesu ndiani? Haleluya. Ko chakaberekwa nenyama. Nyama ndiani? Satan. Saka Satani ndiani? Aise. Aiwa kani, ndati Satani ndiani? Inyama. Satani ndo nyama. Saka Satani panapa ndo. Satani panapa ndeupa. Haleluya. Amen. Ameni. Reka ndikutaurira zvinokurwadza asi zviri izvo. Satani panapa ndiwe. Iwe wakanditarisa iwe. Ndiwe Satani. Nokuti uri wenyama, wakaberekwa nenyama. Saka chakaberekwa nenyama chii? Nyama. Kureva kuti chakaberekwa naSatani ndiani? Satani. Saka uri mwana wani iwe? Satani. Handisi ndatanga kudaro. John akatomboaudzwa wakati muri vana venyoka. Jesu akaudzwa kuti muri vababa wenyu dhiabhorosi. Ndadzokorawo mashoko acho kuti muri vana vaSatani. Why? Nokuti hamusati maberekwa naMwari. Hamusati maberekwa nemvura nei? Saka muchiri vana vani izvozvo. Asi kanje takanzi tiite zvimazuva ose zvatiri kutoita izvozvo. Mashoko aya ndiri kutaura hanakidza ndoziva. Ndo akarovesa vamwe vakaparidza iwaya. Vaudza vanhu kuti muri vana venyoka. Munhu akarohwa baba. Haleluya. Nyoka ndiani? NdiSatani. Saka vaitaura vachiita kunge vakahwanda kuti muri vana venyoka. Amen. Inini handichahwanda nekuti mazuva ano hakusina chichahwanzwa. Zvakutaurwa pachena. Sezvakataura kuti I will plainly speak to you about the Father. Saka ndakutaura nezvaSatani ndotaura pachena kuti muri vana vanini? vaSatani. Hallelujah. John Mbhabhatidza akabudza vanhu vechidai. Chapter 3 verse 6. All mankind will see God's salvation. All mankind will see God's salvation. Crowds of people came to John to be baptized by him. Crowds of people came to John to be baptized by him. And said to them, and John said to them, you snakes. You snakes. He said to them, what are snakes? Children of the snake of the dragon. You snakes. Imevana venyoka. Who told you that you could escape from the punishment God is about to send? Ndo zvaitaura John achipanda. So do those things that will show you that you have turned away from your sins. Kana maramba kuti hamusi vana vaSatani, chiitai mabasa akafanira kutendeuka. Yes. Kureva kuti chitendai kuna Jesu tiende kunokubhabhatidzai. Mobva masiza from being children of the devil today. Kana tisina kuenda nemi muri vana vaSatani. Jesus anotipa chapter 8 verse 41.
imi munoita mabasa ababa venyu, imi munoita mabasa ababa wenyu vakatwari hatina kuberekwa noupombwe. Isa hatina kuberekwa noupombwe. Tina baba vamwe chete, iye mwari. Jesu akati kwavari, dai mwari aiva baba venyu, maindida ini nokuti ndakabuda ndikabva kuna mwari, nokuti handina kuzviurira ini ndimene, asi ndiye akandituma. Hamunzwisisi seiko kutaura kwangu, nokuti hamugoni kunzwa shoko raMwari. Imi muri vababa venyu diabolos, imi muri vana vaSatani, munoda kuita kuda kwakaipa kwa baba venyu. Ndati imi muri vana vani? Izvozvo uri kunzwa kuti mudhara aenda kurohwa kuda kuita kuda kwakaipa kwababa wako iko. Izvozvo kuti mudhara aenda kurohwa ari kutaura izvo ndiani? Ndibaba wako vari mauru. Haleluya, amen. Jesu akati kuti imi muri vababa venyu diabolos, munoda kuita kuda kwakaipa kwa baba venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga, haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema anoreva zvake, anoreva nature yake, nekuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Saka apa uchandirambira kuti hausi mwana waSatana. Haleluya, amen. Apa urambe kuti hausi mwana waSatana. Rega ndikutaurire chinhu chiri clear testimony kuti uri mwana waSatani. Hanzi Satani ndo baba venhema handiti? Nhema dzaunotaura pafoni every day, ewe dzawatotaura nhasi pafoni kudai kuti halo ndakusvika paflyover iwe uri kwachikwani. Idzo nhema dziyaidzi iproof you beyond doubt kuti uri mwana waSatani. Saka ungaitaura nature yako chaiyo. Ndapa flyover iwe uri kwaziko. Haleluya, amen. Tiri kuparidza Kristu akarohwa pa mchinja, ndiye watiri kuparidzira bana. Haleluya. Saka Jesu Kristu akarohwa pamuchinjikwa akaigwa akamutswa nezuva retatu sezvakanyorwa mumagwaro. Pita anoti akamupa simba kuti aonekwe pachena, asi akasaonekwa nevanhu vese, but akaonekwa nezvapupu zvakagara zvatsaurwa kare naMwari. Yesu taidya nekunwa naye amuka kwakafa, amuka kuva. Saka vana Peter nana John nana James vakadya nekunwa naJesu amuka kwakafa. Haleluya, amen. Chindipawo rugwaro rwaakagara pasi navo amuka kwakafa, akadya navo chingwa newaini. Enda unotsvaka kana mangwana mande warwana wenaro rugwaro rwakati Jesu amuka kwakafa, akagara nevadzidzi vake akaita chirayiro chingwa newaini amuka kwakafa, nekuti Peter ati taidya nekunwa naye amuka kwakafa. Saka ndoda rugwaro rwacho. Haleluya, amen. Ukarwushaya zoreva kuti mashoko ekuti kudya nekunwa haasi physical. Saka zoreva kuti kudya nekunwa muri kuita kuyawo hakunei naMwari. Vana Peter vaidya nekunwa naye amuka kwakafa, nokuti akanga avarudza kuti handichazoni kuzvibereko zvemuzambiringa ichi kusvika zuva iro ainchazozvimwa naro zvazvitsva muushe hwababa vangu pamwe chete neni. Saka akazonwa navo muushe hwababa wake, ushe hwababa wake chiitati ichechi. Saka muchechi ndoma akazonwa navo, akanwa navo pakudii hau, akaburuka iye papentekosti nobva vapinda mavari, ivo nobva vapinda mari. Saka akanwa navo. Saka Pauro anoti akanwiswa pamweya mumwe. Haleluya, amen. Ndo zvaitaurwa neshoko raMwari. Haleluya, amen. 2 Corinthians chapter number 5 from verse 10.
Second Corinthians chapter 5. Chapter 5 from verse 10. Verse 10. How about chapter 5 here? No 5 here. Verse 10. Yes. Nokuti isu tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chekutonga cha Kristu. Hallelujah. Amen. Yes. Kuti mumwe nemumwe apiwe zvaakaita nemuviri. Mumwe nomwe apiwe zvaakaita nemuviri. Sezvaakaita. Kana zvakanaka. Kana zvakaipa. Kudai kuti zvauri kuita munhu iwewe. Yes. Uri mubhodhi izvi. Ndo zvauchapuwa pazuva rekutongwa. Hazvisi kuzopuwa bhodhi. Zviri kupuwa iwewe. Yes. Wakaita zvakaipa kana kuti zvakanaka uri mubhodhi iyi. Saka zvawakaita zvakanaka kana zvakaipa izvozvo ndo zvauchapuwa. Bhodhi inenge yaurira muguva kudhara. Yes. Saka pane munhu ari kutaurwa achapuwa zvaakaita ari mubhodhi. Saka iyeye munhu iyeye ndiye watiri kuparidza shoko raMwari panapa. Amen. Kuti atendeuke nokuti achazomira pamberi pechigaro chekutonga chaKristu. Uyo asisipo. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Naizvozvo tinoziva kutya kwashe. Zvatinoziva kutya kwashe. Tinogombedzera vanhu. Tiri kugombedzera vanhu. Asi tinoratidzwa hedu kuna Mwari. Uye zvino ndinoti. Dai tichiratidzwawo pahana dzenyu. Dai manzwawo shoko ratiri kuparidza. Yes. Dai rapindawo mumwoyo menyu. Yes. Maritenda nokuti Pauro anoti munhu anotenda nemwoyo. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Hatizvirumbidzizve kwamuri. Asi tinokupai nzira yokurumbidza nokuda kwedu. Kuti mugone kupindura avo vanovimba nezvinoonekwa. Mugone kupindura vaya vanovimba nezvinoonekwa. Vasingavimbi nezvemwoyo. Nokuti kana tichipenga takadaro nekuda kwaMwari. Kana tiri vanhu kwavo takadaro nekuda kwenyu imi. Saka chitonga imega kuti imi mungatipei zvokuti tide kunzi vanhu kwavo nemi. Hallelujah. Amen. Tingade kunzi vanhu kwavo nemi kuti tigowanei kwamuri. Zviri nani kunzi tinopenga naMwari tiwane upenyu husingaperi. Yes. Uye tiponese vamwe venyu. Nokuti Mwari akafadzwa nazvo kuti vanotenda vaponese neupenzi hwokuparidza. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Nokuti rudo rwaKristu runotimanikidza. Kutaura nemi kwese neeji yese yandanaye ndichida 2 hours ndakamira. Chiri kundimanikidza rudo rwaMwari. Yes. Ndiri kuda kuti iwewe Mwari akubatsire uponeswe. Amen. Hallelujah. Amen. Rudo rwaKristu runotimanikidza. Zvatinoziva chinhu ichi. Tinoziva chinhu ichi. Kuti mumwe wakafira wose. Ndiye akafira vose. Zvino vose vakafa. Vose kana vafirwa vanofawo. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Kufa kuzviri ndio upenyu kunaye. Mwari. Yes. Zvino iye wakafira vose. Kuti avo vanorarama. Kuti kana vaya vafirwa vakuzorarama. Varege kuzviraramira ivo. Asi uyo wakafa nokumuswa nokuda kwavo. Saka Romans Paul anoti kana tichirarama toraramira Ishe. Yes. Kana tichifa tofira Ishe. Hatizviraramiri uye hatizvifiri. Yes. Saka kana afuna vanhu pamuchinjikwa, vanhu vakuzorarama vafana kuzozviraramira ivo. Vanofana kuramira iye akafa nokumuswa nokuda kwavo. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Naizvozvo kubvira zvino iye zvino izvi hatitongozivi munhu panyama. Izvozvikana tangoenda newo watenda shoko wabhabhatidzwa hauchazikanwa panyama. Yes. Hallelujah. Amen. Hauchazikanwa pai panyama. Kuda kuti zvokuti museyamwa zviya zvadi zvokuti mhofu yemukono zvadi zviya hauchazikanwa panyama nokuti mhofu mutupo wenyama. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Yes. All right. Uye kunyange takaziva Kristu panyama. Iwe Kristu akatombozikanwa panyama aitonzi shumba yerudzi rwaJudha. Yes. Judha mwanakomana waJakobho. Jesu Kristu akatombozikanwa panyama. Kubvira zvino hatichamuzivisa izvozvo. Iye zvinezvi amuka kuvakafa. Afa kuzvii. Hatichamuzivisa izvozvo. Amen. Hallelujah. Amen.
Amen. Yes. Saka hatina tsika yekuti kana vanhu vatenda kuna Jesu vanopfuurira mberi vakasangana pavanopindira chechi vanobotanga vamutsana makadi kuguriro musiyamwa moni ndizo hatina tsika iyo. Haleluya. Amen. Muna Kristu hamuna tsika yakadi yakadero. Yes. Verse 17 inoti saka kana munhu ari muna Kristu, saka kana munhu ari muna Kristu wava chisikwa chitsva, zvakare zvapfuura. tarirai zvose zvava zvitsva. Wai uchingori mhofu nanhasi? Sei uchiri kungova mhofu nanhasi? Iwe uchiti wakatenda wamuna Kristu uchiri umbori nyati menyu nanhasi? Sei zvako zvisina kupfuura iwe? kutaura anenge achiti Mwari ndinyati. Amen. Amen. Iwe hauna kunzwa Abhurama achinzi ibva kuimba yeboko nekunyika yako nekuhama dzako uye uende kunyika ichakuratidza. Kunoda kutanga wabva kuimba yeboko. Imba yeboko ndeipi? Ihama dzako chii? Idzinza. Hauende kunyika iyi yatiri kutaura iyi uri kumadzinza. Haleluya. Uko hakuendwi nana Samanyanga, kunoendwa nevana vaMwari vakatumidzwa nezarani. Sina Mwari anzi chihamba kwe ndikuturikwe. Mwari ndikuturikwe. Haleluya. Amen. Yes. Verse 18. Verse 18. Asi zvinhu zvose zvakabva kuna Mwari, zvose zvakabva kuna Mwari wakatiyananisa naye naKristu akatipa kushumira kwekuyananisa, gospel rekuyananisa, ndiko kuti ministry of reconciliation yakapiwa isusu. Amen. Saka nanyika yakuda reconciliation ngaiwe kuno. Murege kumbana reconciliation commission vaya kudya mari yevanhu mahara kuya. Hapana reconciliation yetwa navanhu vaya. Tisu takapiwa ministry of reconciliation. Saka namakuda kuyanana mandevere nemashona pakukura hundi huyai kuno. Kana musina kurecognize isusu kuti tisu reconciliation commission yakaiswa naMwari nyaya yekuguraunda iperi ichatozotanga futi this time inenge yageretse mashona manje. Haleluya. Amen. Amen. Hakuna zvimwe hatichika kutaura zvinezva. Saka zviya zvokugadzwa kwari kuitwa vana vanhingiriki navo vachinzi vava makomishina kupanana mari kuitisana mari kuya hazvina zvazvinoshanda. Ministry of reconciliation yakapiwa isusu. Saka namakuda kuyanana uyai kunoku tikuyananisei izva. Asi zvinhu imboverenga chirungu Peter. Verse 18. Yeah. All this is from God. All this is from God. Who through Christ reconciled us to himself and gave us the ministry of reconciliation. And gave us the ministry of reconciliation. Yes. That is to say, chakatanga chaita Mwari chekuti akatanga achiita reconciled kwaari ye. Yes. Reconciled ndobva atipa ministry of reconciliation kuti tiende kunobatsira hama dzedu paguguraundi. Amen. Ndokuti that is to say in Christ God was reconciling the world to himself in Christ on the cross. Yes. Not counting their trespasses. And he did not count their trespasses against them. And entrusting to us. And he has entrusted to us the message of reconciliation. Saka we should take that message to the Guguraundi. Hallelujah. Saka nyaya Guguraundi, the message of reconciliation. There
Therefore, we are ambassadors for we Christ. are ambassadors for Christ. We are ambassadors for Christ. God made his. Saka ministers are mu church churches. They are ambassadors. Vanoshanda mu embassy ya Mwari iri panyika pana. Saka na munhu akuda kuenda kudenga kuna Mwari anaenda ku embassy ya Mwari iri panyika pana. Ona ambassador opuwa visa na ambassador akuenda. Hallelujah. Saka ukaenda kwa mgodi unopuwa visa but amene undere kupi uchazozoona mberi kuti wakapuwa visa rekupi nekuti uzozoona wasvika. Hallelujah. Hallelujah. Ukaenda ku Chinese embassy of course vanokupa visa but visa raukupuwa rende ku America unokokora kwawa ku China. Hallelujah. Saka wakaenda kuJohani Masomo engotsvuku vanokupa visa ichokwadi but visa ravanokupa harisire kudenga pano kwaunoenda ndoko unosangana na Pio Dhamureta iko naEdam Pesi unoona wasvika kuti ndoko ndauya kunoko ende wotonziunza visa rako dai uchitoka pako nerotodhinkwa kunzi welcome mumoto. Hallelujah. We are ambassadors for Christ. Hallelujah. Yes, We are ambassadors for Christ. yes. God making his appeal through God us. is making his appeal through us. We implore on behalf of Christ. Naiwe ndiwo wakaita se unoti God is appealing to you through us. Pano vesi pano iwe oramba appeal ya Mwari kuti atena away appeal ya Mwari kuti hanga endai. We are imploring you in Christ Jesus. Yes, we are imploring you on behalf of Christ. On behalf of Be reconciled. be reconciled to God. Tendeukai mubhabhatidzwe nezita raJesu muregererwe muyananiswe naMwari. Mwari ari kutokumbira nesu mufuke kuti muyananiswe naye ini achishandisa isusu. Hallelujah. Saka nofuna ndosesa nzou uchaiona ichawe ni yako. Hallelujah. Be reconciled to God. For our sake, we made him to be sin. We knew no sin. And he made him to be sin for our sake. Who knew no sin? Christ knew no sin, but he was made to be sin for our sake. Yes. So that in him, we might become the righteousness we of might God. become the righteousness of God. Hallelujah. Saka Kristu akaitwa chakatukwa nekuda kwedu kuti isu tive kururama kwa Mwari. Yes. Dai akanga asiriye tingadai singaparidza kuti kuita tingadai singakwalifai kuita chino. Hallelujah. Saka ndiye atituma kuti ndiwe kwauri ndikutaure kuti be reconciled to God today. Hallelujah. Kuti arege kuzokuverengera zvezvivi zvako kutanga nasi. Be reconciled to God. Oh, yes. And ambassador wacho ndini nemapfekere iwaya ndina ambassador wacho yonona nemasutuka havasi vekwaurida kuenda vakapema musoro havasi vekwaurida kuendayo but vakangwara nekuti vanokupewo mavhisa futi but vhisa raunopuwa manje hariende kwandikuda kuti iwoende. Haleluya. Saka varume tendeukai mubhabhatidzwe nezita raJesu kuti muregerwe zvinhu zvenyu. Amen. Haleluya. Chimbonzwa Kristu zvaakaita. Inzwa. Vhangeri ari kuti nezvatakaita zvitisina masoro. Ndozvazviri. Inzwa. Isaiah 53. Yeah. Hanzi
Who could have believed what we now report? Who could have believed What we now report? Who could have seen the Lord's hand? Who could have seen the Lord's end? Hand. Yes. It was the will of the Lord that his servant It was the will of the Lord that his servant should grow like a plant taking root in dry ground. should grow like a plant taking root in a dry ground. He had no dignity or beauty He had no dignity nor beauty to make us take notice of him. to make us take notice of him. There was nothing attractive about him. There was nothing attractive about Jesus. Nothing that would draw us to him. Nothing that would draw people to him. We despised him Hey, you despised him and rejected him. and rejected him. He endured suffering and He pain. endured suffering and pain. No one would even look at him. No one would even look at him. We ignored him You ignored him as if he were nothing. as if he were nothing. Hallelujah. Ndozvakazviri Kristu izvi. Saka nhasi kana achiparidzwa aparidzwe nevari flamboyant vasina chimiro ivava vantu vanomuparidza ivava. Stone rejected by the Hakuna kunaka kuti timude. The stone that was rejected by builders has become the head of the corner. cornerstone. Hallelujah. Ameni. Saka Pauro anoti tarirai kudanwa kwenyu hama dzangu. Havasi vazhinji vakachenjera panyama vakadanwa. Havasi vazhinji vanokudzwa vakadanwa. Asi Mwari akadana zvinhu zvakazvidzika zvenyika kuti anyatsire zvinokudzwa. Hallelujah. Ndo madaniro akaita Mwari vanhu vanomuparidza. Haana kudana vaya vanonzi vari pano huyai muone. Haana kudana mbinga. Hallelujah. Mwari orugara akutiye zvakanaka. Kana ishe vachida toonana musomandi tichipfuura mberi nevhangeri. Hallelujah. But be reconciled to God today. Yes, today. For he says, in a favorable time, In a favorable time, I listened to you, I heard you. and in a day of salvation, In a day of salvation, I have helped you. I have heard you. Behold, now is the favorite time. Now is the favorite time. Now is the day of salvation. Now is the day of your salvation. Yes, Saka wakatimira kuti mangwana. Amen. today. Zvamangwana hazvi. Now is the day of your salvation. Hallelujah. Amen.